Baba ndajua mari yemuriwo kukandege. Ndakukuzvambura imbwa iwe. Wanzwa bhatata. Mwanangu ndafunga kuroora. Rorai tijetese mukadzi. Iwe ndokuisa banga. Fana enda kuhuni tibike sadza. Mfana wako ari mburugwa. Jesus. Iwe fesi ine zvingakadhemeti. Baba tichatengawo TV rini. Kana ndawana basa mwanangu. Zvakatoramba chasara kufa rombe iwe. Baba, muri rombe kushaya kana mari yekutenga chivharangozi. Ndinakuwanike mukati. Haiwawo, iko kakaboka. Baba, ndanonga mari. Ndipe ndinotenga hupfu mwanangu. Unopenga fesi inenge. Gomba remarara. Tiri kuda kuenda kupi? Ndakunokusiya kumusha nekuti wandinetsa. Zidhongire munhu enda wega. Baba ndane baby. Baby unoridine zera rako iwe. Ko iwewe mahure unomadine zera rako. Baba munogona kumitisa baby here. Iwe wakakwana here. Iwewe ndotokukundawo. Hauna kadhati. Baba nditengereiwo bhora. Uteme futi window revanhu. Mazobi kufanana amai vako. Anguona baby iro. Manje uyu anokudya ukasara usina kana wandala. Wandinakidza mwanangu. Nangu ndaba madomasi ngatitize. Kutize iZimbabwe dakutoshedzera. Mwanangu unondiuraisa. Imi pane munhu aba madomasi. Mwanangu ndarwara ndidzisirewo mvura. Pamai hura tanga tiritese here kwana. Baba ndatema